Ndatisa mjumbu ya pa moto muri kumboita iko. Ndakwenda garden kotsvake madhumbe ndisvike mjumbu ya waibva. Tizo. Kunika kwaita rufu. Dzimai moto mazwai. Yeah, way. Mai kuru vachi wow. Mai Sara. Nditumira mwana mari yesukuru visa ndotopa munhu ndakukonfirma izvo zvikazi hasi kondakta webhazi roro atomuzivi ndandati aindise mari kumwana kuzambia saka maisara kuzvakara kumuta kuzvakarire mari iyo anyamwe dai tiri kuipa tindikojoine hama yedu parufu saka imi zvoshiwa mukore unoyu wasvike mwezi wauti munhu mari ndo kundoti ndo kunopa munhu kuti ndo kuti kondakta kuti wanga muna rubhazi machini tatenda tose maisara wakangwarire paduri sehuku inbox awizire tinoiziya tiri kuti kuzambia maivai kuzambia ezve ndizvozvozvo izvezvezvo inbox yakukwanisa kutumira mari kunze kwenyika uchibvisa maini musadonya pere chokwadi uruzozvitaura haikona kuti kubva uchitungwiza kuendesa kutaundi is why nini ndino source information yes inbox unayo inbox unayo tati kuendesa Zambia kana usati wane inbox chibva watoiwana izvozvizvi chista inbox yako izvozvizvi inbox uchibve muaccount mako muwallet mako unokwanisa kutumira kuise kubank account rekuzambia kana kunyika yauri kutumira iyoyo iri kuti Zambia iripo Tanzania iripo Botswana iripo UAE iripo China iripo na mari mobile chi unodi maini good news usindalo majaina kudanya mera utokubona umbele ina ngome unini wasikana nyarara wese hapo ka download the application ye inbox waya asa imagine mari yakawandela inbox anoziana zvadus good news anoziana. Now you can send money abroad directly from your Inbox wallet.